possible. All things are possible. All things are possible if you only believe. Only believe. Only believe. I say all things are possible. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible if you only believe. Only believe. Only believe. Well, all things are possible. Only believe. Only believe. All things are possible if you only trust in the Lord. Trust in the Lord. All things are possible. Trust, trust, trust in the Lord. Trust in the Lord. Trust in the Lord. I say all things are possible if you trust in the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord. All things are possible. Pray to the Lord. Pray to the Lord. Pray to the Lord. All things, I say all things are possible.
kukuchingamidza izve zuva ranhasi rakatinakira chose. Takataura nyaya dzakawanda pano. Tiri mumaseasons akasiyana siyana. Takataura season 1 yaiti kandai zvingwa mumvura. Tikataura season 2 yaiti kandai zvingwa mumvura. Tikataura season 3 yaiti kandai zvingwa mumvura. Tawapa season 4, season yedu yokupedzisira inoti kandai zvingwa mumvura. Nhasi tine rimwe divi ratoda kuti tibate zvishoma, Mwari achitibetsera. Takatungamirirwa nevhesi inowanikwa kuna Mabasa avapostora chapter 10 verse 1 to 4. Regai tinamate. Baba vangu vari kudenga, tokutendai nemhaka yeshoko ranhasi rokuti tikwanise kukanda zvingwa mumvura, nemhaka yekuti mumbayiro tichamuwana after so many days. Mazvita neshoko ranhasi. In Jesus' name I pray, amen. Vesi yatoda kutanga kuverenga inowanikwa kuna Mabasa avapostora chapter 1 chapter 10 verse 1 kusvika pada 4. Regai ndikumbire madam vandiverengere vesi iyoyo in your hearing. Let's listen as she read. Zvino kwakanga kuna mumwe murume paKesaria wainzi Cornelius, mukuru wezana wehondo yainzi yeItaria. Chimbomira zvenyu ipapo. Pano paita munhu usiri muJudha wakanga ari weKesaria. Zita rake wainzi Cornelius, a Kesarian man. Right, panapa tava kudzidza nevanhu vainzi nemaJudha hatizhidzani navo. Isina pamberi paMwari. Toda kuona kuti Mwari unoshanda here nevanhu vakadaro. Iwe muwe murume, a Kesarian man wainzi Cornelius. Chii chakaita Mwari kumunhu wainzi haana mati, kumunhu wainzi haana mugove muvushe hwokudenga. Chitanga verse 1. Zvino kwakanga kuno mumwe murume paKesaria wainzi Cornelius, famba, mukuru wezana wehondo yainzi yeItalia. Munhu wainamata nowaitya Mwari iye neveimba yake yose. Zvinoreva kuti variko vamwe vanhu vasiri vedanga rino vanonamata uye vachitya Mwari. Rimwe zuva apostolo Paul uko kuna Mabasa wakamboti pazvinhu zvose ndinoona kuti munoshingaira zvikuru. Variko vamwe vanhu so vasiri vedanga rino vanoshingaira zvikuru kudarika imi munoti tinogona tinonamata. So uyu kwanzi wainamata zvikuru iye nemhuri yake. Iwe muwe chimwe chaaita. Munhu wainamata nowaitya Mwari iye neveimba yake yose. Waipa vanhu zvipo zvizhinji. Tapinda. Waipa vanhu zvipo zvizhinji. Variko vamwe vanhu vasiri vedanga rino vanoziva kukanda zvingwa mumvura. Takaiverenga verse Ecclesiastes chapter 11 verse 1 na 2. Ndio inotaura nyaya yekukandiwa kwechingwa mumvura. Chii chingwa? Chingwa chaicho chomusoro chimvura. Vanhu vazhinji vanofanira kupiwa zvingwa kuti vadye. Saka uyu Cornelius waiziva vhesi inoti haiwa tofanira kuti vanhu vapiwe zvingwa vadye. Saka apa panoti wakanga achipa vanhu zvipo zvizhinji. Verenga. Nokunyengetera kuna Mwari misi yose. Mavona here chatanga. Chatanga kuti kutanga nokunyengetera. Chinotanga chingwa. Takaitaura riya zuva kuti aiwa kana munhu akavuya achiwazvara achiti veduwe imboni paindofa haugoni kutanga kuti kuna Mwari kudenga uyatinamati. Zvarainopera katanamata haiperi kusvika chingwa chagugwa chingwa chamedugwa then itoona mata. Mwari ngaavongwene kusingaperi. Verenga vhesi ya 3. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva wakaona kwazvo nezvaakaratidzwa mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, Cornelius. Saka mutumwa waMwari
unogona kupinda kuvanhu vamunoti havana mati. Yes. Unogona kupinda Hey. mutumwa wamwari Hey. kuburuka kudenga. Aizokwadi. Imi muchiti ava havazivi zvokwadi, Hey. ava haasi maJudha, ava maSamaria, Yeah. maKesaria ndokupondo, Yes. ava ndeveRoma, hatina basa navo ava, Yeah. ava vabva kuPamfilia, Yes. havasi vedu. Yeah. Mutumwa unoburuka kudenga. Azokwadi. Kana wapa zvipo, Ya. wanamata, Pane pandishisa mutumwa unoburuka. Pane pandishisa pamufundisi. Kuti Cornelius Yeah. was a non-believer. Yeah. A total non-believer. Wakanga asinganamati nenzira yavadzidzi vaKristu. Yeah. Uye nenzira yaitarisigwa naMwari. Yeah. Asi mune zvaaiziva Cornelius. Yeah. Wairevesa iye neimba yake. Neimba yake, yeah. Chandigwadza apa. Yeah. Cornelius wakagona kukonvinza Yeah. dzinza rose Rose, rekwake. yeah. Nokuti bhaibheri rati vakanga vachinyengetera Yeah, sure. iye neveimba yake Yake yose. yose, yeah. Kureva kuti Cornelius to his clan Yeah. was a man of God. Yeah. Kunyangwe anga asati ava pazvokwadi asi vakavona vumwari Yeah. muna Cornelius. Zvokwadi inogona Mwari kusakwana, ngatibetsere. but panapa manje Yes. Cornelius akagona, wakati chaabata, Yeah. chaadzidza, Yes. warevesa. Warevesa Kana chokwadi. ukadzidza kuti nemadzi rebwi, Yes. wotorevesa Wotorevesa. pakusareva nema. Aizokwadi. Kana ukadzidza kuti kuba hakutendegwi, Yeah. wotorevesa Worega pakusaba. kuba. Yes. Mutumwa unoburuka. Zokwadi. Usati waziva zvokwadi yose. Amen. Ndo zvakaitika Amen. pano. Yes. Akati kudii? Mutumwa. Pavhesi Ende. iye akamutarisa Ehe. akatya akati Yes, ndiCornelius. yes. Iye wakamutarisisa. Yeah. Kutarisa mutumwa woburuka. Yes. Ehe. Akatya akati chinyiko ishe. Ya. Akati kwaari Ya. minyengetero yako Ya. nezvipo zvako Ya. zvakwira pamberi paMwari Ya. zvarangarigwa Ya. zvinotuma varume Jopa. Chimamira. Yes. Apa tapadapa. Yeah. Pati pano apa. Mutumwa kuburikira izvozvo. Yes. Kubva kudenga. Yeah. Kuzoti Cornelius. Yeah. Usiri muJudha. Yeah. Halo. Yeah. Zvipo zvako. Zvabonekwa zvatova pachigaro chokudenga Zokwadi. zvipo zviti patara patara. Zokwadi. Mari ichidai iri pachigaro chaMwari. Yes. Neminyengetero so ichikuti patara zikazi ndiani uyu zikazi hasi muJudha. Yeah. Asi unopa zvipo. Yes. Asi unonamata. Hey. Zikazi mutumwa manya. Yeah. Akati kudii mutumwa? Zvipo sorry. Tuma munhu Jopa. Ndobongowa. Panotuma munhu Wakamutarisisa Jopa. akatya akati kwaari Ehe. zvinotuma varume Jopa Jopa. kundodana Simon unotumidzwa Petro. Ehe. Famba. Unogara nomumwe unonzi Simon Musuku wamatebwe. musuku wamatebwe. Ehe. Imba yake iri pagungwa. Ya, famba. Zvino mutumwa wakataura naye. Ehe. Wakati abva Ya. wakadana varanda vaviri Yes. nomurwi wakarurama Famba. pakati pevaisi mushumira. Ehe. Akavabudza zvose Ya. ndokuvatumira Jopa. Right. Jopa. Peter ndiani? Yes. Peter muJudha. Yeah, chokwadi. Saka kureva kuti maJudha nemaSamaria zvotoryidzana. Yes. Zviya zvaimba vaimba. Yeah. Vana menyuruke vachiti vaSamaria namaJudha Havakobva havahyidzani. vakahyidzana. Pano zvotoryidzana. Yes. Zvikachinda kuna Peter. Hey. kuJopa. Hey. Ndowakade zvokwadi Ya, yaMwari. nemhaka yeizozhidzana apa Ya. vozhidzana nokuti pano muSamaria Ya. muEdheni wararama zvinofanira kuraramwa nomuJudha. Ya. Mwari akati Yeah. now he qualifies to mingle with the Jews. Yeah. Hazvigoni chose Yeah. kuti Cornelius achivharigwa pazhe Yeah. chituma vanhu vainde kuna Simon Peter. Yeah. Pakanga pachinzi pane bhariya. Bhariya rakabhurekewa Yeah. nemhaka yokupa kwaCornelius. Yeah. Pane here paunorereka. Yeah. Pane here paunotambudzika. Yeah. Pausingagoni kumira pazvinhu sure. zvaMwari. Zvokwadi. Wakaperera. Zvokwadi. Ipatanga pakupa. Yeah. Mutumwa waMwari asvike. Yeah. Jopa kusvikike kwakakusingazvii. Dzinza raJesu chatsvairo Yeah. rakabvi urimo.
yes Azvikwadi. yes Azviwa. ukadzidza genealogy yajesu rakavi chifeve urimo Azvikwadi. ndakaverenga nyaya iyi Yeah. kuti nemakai akapinda Akapinda. sakonirius uyu Yes. watopinda Yeah. yanga iri nyaya yekupa Yes. zvakaitika varume babva uko Yes. vashori zvikati uyai pano Yeah. mushadya zvangu Yeah. akavapa zvokudya Vakafuka misi machira yose ake. vakafuka machira ake chiri Vavese chifeve mumba make. denga rikaburuka Ah, zvokwadi. zvikati hakuna chifeve chakadai Hey. burukai Hey. ndokwakabuda jesu Saka neimwe nzira, Yeah. God cannot resist Yeah. a hand that gives. ya He cannot resist. Kurova kuti unototsvaga nzira ya dzokundodzikinura chidhakwa chiri mubhawa Yeah. chinoziva kuti vamwe vanopuwa Yeah. kana chobva ipapo chotenga chingwa Yeah. chopfuura chichisiya pamaeretiya Yeah. chirikadzi yakavigwa Yeah. chakananga kumba Yeah. denga rinoita program Rinoburuka. rokutuma mutumwa Amen. for his spiritual rescue. ya now I know Ah, now I know pakaipa. saka muimbi akati Yeah. ini ndakandoda kutowa ndichiona vakaipa vachibudirira Yes, yes. kwete kuti vakaipa vanida kudenga but vaibudirira Yeah. the clue ndeyekuti Yes. vaiziva kupa Yeah. mano Yeah. the nature of giving ndeyekuti iye takapereka chipavhurire uchadini Uchakodzwa. uchakodzwa Kureceive in saka abundance. iyo ndo nature yamwari Hey. kana munhu akapa chero chiri chidhakwa Azvokwadi. chikapa chinokomboreka Azvokwadi. that's why uchiona vamwando mamakristu anototi ha ava mwari unokomborera sei Ah, vanhu sure. ava vasingatomboiti kana kuchechi Izvokwadi. aiwa Sure. teverera seri kwavo Yes. kunokupa Kunokupa mukati. seri kwavo kunokuhwira Hey. saka mwari unoburuka kudenga Hallelujah. apa Yeah. ndafarira point yamabudisa Yes. yokuti aiwa kune vamwe vanhu vari kuzhoko Yes. vanoti kana vaita zvofanekitwa Azvokwadi. nemajudha Yes. vaita zvofanekitwa nemakristu Yes. unoti They qualify to be havarambi Jews. variko Hey. patitwa nevhesi ka patitwa nevhesi Yes. nevaverenga mabasa avapostora yes john chapter 10 no John chapter 10 iverenge iyoyo inozipa verse 16 Verse ya 16. Namamwe makwai ndinawo ehe asati ari edanga rino. ehe mira Yes. mwari apa utoti aiwa mamwe makwai ariko Yes. imi handiri munoti muri makwai muri wayana dzamwari Yeah. muri makwai amwari Yeah. mwari pano unoti nemamwe makwai ndinawo Yes. asiri edanga And rino this verse is very specific. Yeah. Panyaya iyi. ya Namamwe makwai ndinawo. Usamunga kuti ndiwe gwai racho. ya Rakatoperera Yeah, ukadai. ndizvozvo. Mapabata Ah, here. Chandafarira pavhesi. ya Jesu hasi kuramba kuti rino ndodanga. ya Izvokwadi danga ndiro. ya Asi uri kuti ya ndina mamwe makwai ya asati ari edanga Edanga rino rino. ari kune zvimwe zvimatanga ya aripo mamwe makwai. vanotovapo vamwe Yes. makwai ari mudanga asiri mudanga Yes, yes asiyemo. makwai ari mudanga Asiyemo. asomo Eh. anongovamo Yes. nokuti kana uchiri vanhema kana uchiita upombwe Yeah. kana uchiba Yeah. uchida kuti une zvimwe zvimwari Yes. unongovawomo asi Asi usiri usiwomo wedanga. usiri wedanga Yeah. saka apa panotanga pachiti nemamwe makwai Yes. ndinawo Yeah. asiri edanga ripi Rino. chiina beri Namamwe makwai ndinawo eh asati ere danga rino eh naiwo ndinofanira kuuya nawovo eh achanzwa inzwi rangu ehe ritichava boka rimwe eh nemufudzi mumwe. saka unowisa vanhu kudanga haasi munhu Yes. ndimwari pachake Unondotora. yes Unondotora. owisa mudanga Eh. iwo makwai abva uko Yeah. nemi makwai murimo Yeah. mova boka rimwe Nemufudzi mumwe chete. ndomubvudzi umwe chete Yeah. mwari ngaavombwena kusingaperi Ah. now I know Yes. kuti variko vamwe vanhu Yes. vachariplesa vanobuda Yes. yes Yes. vamwe vachibuda vamwe Vamwe vanopinda vachipinda. vamwe vachibuda vamwe vachipinda Sure. ndakakachamana chero kumamarriage halo Yeah. hakusi kurambana madivorce Yes. ecases ari ikoko Ari vanhu kukwirira vachirambana zvemhando yepamusoro. hakusi kushatiwa ikoko Yes. vamwe vanopinda vamwe vachibuda vanobuda. vamwe vachipinda Yeah. vamwe vachibuda nokuvhangeri zvino mwari manje Yeah. unotarira kuti vanhu
ma-qualities okupinda manje. Yes. Number 1, Yeah. zvipo, Yeah. kupa zvipo zvizhinji. Number 2, Yes. kunyengetera. Hallelujah. Saka handei ticherekezi Yes. umwe nomwe kwake Yeah. kuti pangu pazvipo Eh. pakanaka here, Eh. pangu pakunyengetera Yeah. pakanaka here. Apa hapana kilasi apa. Ya Panyaya yezvipo hapana kilasi. hapana. Panyaya yezvipo panobata chembere kwamukuvisi. Ya Panobata mairi kwabvukururu. ya Yabva pamuti womugwavha. ya Igokwira bhazi ina magwavha. ya sure. Ari muchipepa chefurawa. Ya Chakapera furawa. ya Kutenda kunototeswa ipapo. Pamagwavha ari muchisaga chefurawa zokwadi. 5 Zokwadi. kg. Chegloria. Inopinda mubhazi yogara navanhu. Ya. Yotanga kuchomwera magwavha. Anobva muchipepa chegloria. Ya. Padivi pake pane muchembere. Wakauma muromo. Ya. Agondobuda harara achirya magwazhava. Ya. Asina kutombopa iri gwairi. Ya. Haritoreki kudangai. Ya. Asi ndoda kupa challenge Ya. to those who are not yet Adventists. Ya, sure. Regai ndikuudzei shamwari dzangu. Ya. Ini dai ndisina kuva muAdventist till today. Ya. Ndaida this special escort. Ya. Yokuti denga inonditevera. Ndashereketa kuita zvakanaka. Ya. Rigonditevera kuzondibvuta. Ya. Rigouya neni mudanga. Amen. Ndigochemuka ndirimo. Mukana wokuponeswa uchipo. Ya. Nokuti Mwari wataura pachena. Ya. Makwai angu ndinawo. iwo makwai awa. Ya. Ini ndofarira hangu reason yokubuya kwayo. Yes. Reason haisi yokuti uri mujudha. Ya. Haisi yokuti uri musavada. Yes. Hano? Ya. Unogona Ya. kuvamo usina Usiri musavada. usiri musavada. Ya. Saka Mwari unotarira izvozvo. Eh. Unohwira here. Yes. Unopa zvipo Ya. zvizhinji here. Ya. Unonamata here. Ya. Vairotouya. Yes. Rinovuya sei? Ya. Unotuma munhu Jopa. Hallelujah. Halo, kuti Peter abuye Inda unotora. achizopedzisa Yes. zvokwadi yakasara. Yes. Kana zvokwadi yakasara yapedziswa, Ya. wapinda. Amen. Mwari ngaapo Amen. kwenda kusingaperi. Ichokwadi. Chireka tiverenge ichi. Proverbs chapter 23. Yes, zvakazaruka. Chapter 23. Zvirevo. Zvirevo. Ya Proverbs zvirevo chapter 23. Yes. Verse ndakachida 1 to 3. Siya iyoyo verenga verse 6. Yes. 23 verse Proverbs 6. chapter 23 verse 6 na 7 na 8 ari matati wawo. Ende Usadya zvokudya zvomunhu unoruchiva kana kupanga zvinozipa zvake. chimbomira. Ya. Mabona kuti patoita munhu unopa asi anoruchiva. Pane zvaanoda. Pane zvanoda. Ya. Saka apa kunonzi kwati don't accept a gift. Don't eat zvokudya zvomunhu unoruchiva. Yes. Munoziva here kuti variko vamwe vanhu vanopa vasingadi kupa. Ya. Vachida kuonekwa Ya. kuti vapa. Yes. Hey. Chero muchechi variko vamwe vanopa. Ya. Nemhaka yekuti vanoda kuti vanhu vazive kuti vapa. Yes. Saka pane imwe ndima inoti chaita ruvoko rworudyi Ya. rworuboshwe Ngarurege ngakurege kuziva. kuziva. Yes. Zvino vamwe manje vanoda kuti vaonekwe. Ya. Imwe ndima yatakamboimba inoti vakapa pakuwana kwavo. Yes. Kuti vanhu vaone kuti tinazvo. Ya. Saka apa panoti usadya chiverenga. Usadya zvokudya zvomunhu unoruchiva Ehe. kana kupanga zvinozipa zvake. Famba. Nokuti sezvaanofunga mumwoyo make Ehe, ndozvari. ndozvakaita. Ehe. Unoti kwauri Unoti kwauri chirya idya chimwa imwa asi mwoyo wake mwoyo usina wake hanya newe. usina hanya newe. Variko vanhu such type of people even in the church. Ya. Vanoti idya imwa Ya. vasina hanya newe. Zvokwadi. Yes, vamwe vanokupira kuti izvezvi kwaviwa kuzodya chireka ndingoripa richitsindira Rinde. richikanyura richomwere Eh. rinde. Hapana chikomborero pakadaro. Ya. Yes, Zvokwadi. unofanira kupa nomufaro. Nomufaro. Takaverenga ndima. Saka kureva kuti Mwari panyaya yokupa Ya. haangoverengi kuti wapa. Ya. Unotarira even motive. Ya, sure. Hama pabata here vana Ya, vaMwari. ya. Unotarira the motive behind. Kupa kwedu Ya. ngakuve kunobva pamwoyo. Ya.
kupa kwedu ngakuve kwakaperera Yeah. nokuti panapa unogona kuinda mukicheni Yeah. ugobikira vanhu sadza Yeah. vagorya vagoinda vachiti taguta Yeah. asi matombopopotewa mukicheni Yeah. kuti izvezvi vanhu Yeah. ivava hapana zvezvomedeza Eh. hapana Yeah. vagobikigwa agovuya munhu wonyemwerera Yeah, gezai sure. maoko gezai maoko vanhu vamwari Eh. vagorya sevakafara Ah, zvokwadi. asi mumwoyo mako usina kudini Yeah. mwari unozviverenga Yeah, unozviverenga. saka unogona kuzvibvunza Yeah, sure. ini ndinopa wani asi hazvimboonekwi handikomboregwi nemhaka yei Yeah. kampiro Yeah. imboshanduka kampiro kako Yes, ipa nomufaro. Yes. Uye zvinoonekwa munhu unopa nomufaro unoonekwa chero akadumira mumuromo Yeah. asingatauri toona kuti chiso ichi chakafara ichi. Yeah. Yes, zvoonekwa kuti chiso hachina kudini hachina kufara hapana kukomboregwa kwakadero ungachida kupedza vhesi ya 8 hende regai ndibatanidze ne7 tanga 7 nokuti sezvaanofunga mumwoyo make ndozvaari ndozvaakaita Famba. unoti kwauri chidya Chidya. chimwa Chimwa. asi mwoyo wake haune hanya newe Ehe. musuva wawadya Yeah. uchaurutsazve ukarashikirwa namashoko ako akanaka apa ndobodona Hey. musuwa kana kuti zvokudya zvawadya Uchazvirutsa. uchazvirutsazve zvoreva Hey. kuti kudii kana zvichendi uchazvirutsa Yeah. variko vanoti kana vakapa Yeah. zvisiri mumwoyo Yes. vanoda kuti vashambadze Yeah. kuti vapa Yeah. uyawo zviwa ya ari kwaari kuti vanhu vototi dene wanga usina kupuwa bhutsidzi Yeah. newanga usina kupuwa suti Yeah. ungade uchingoreshuka Uchifamba nemadhumbu wamashama. ake Yes. saka wotsamwa Hey, ndokuta iwe. kunorebwa Hey. unogodoka ugotsamwa namashoko kuti akanaka kwai handichakumbiri futi ukarashikirwa namashoko ako akanaka ya awanga uchiti mwari ngaamukomborere Ya, zvokwadi. mashoko ochinja ovakuvava Ehe. nokutuka Ya. mwari ngaatibetsere vana vamwari Ya. kuti kana tapa Hallelujah. tikangamwe Ya. kana tapa tizviite nemwoyo yakachena ine simba nokuti mwari Ya. unoteverera motive Ya. behind kupa kwataita ini ndafara poindi yokuti ya mashoko ako akanaka agoshayiwa simba yes because kana uchipuwaka unotenda zvokwadi anofanira kumukomborera ukamuya kuti mwari ukamuya amukomborere ukanipa suti ineyi Yeah. ndoti mwari akomborere mwari Ah, akomborere zvokwadi. ndozohwa kuti vanhu vari kuti koiyapus iwe wakatobetsekwa zvakatotaugwa kuti iuya murombo uya kupinda shuro romubhuku ravambaire grade 1 ndakazomupa suti iya Yeah. mashoko aya manje Eish. andakati amukomborere Yeah. ndototi mwari ngaave naye kwete kuti mwari ave newe zvokwadi. zvakanaka Hey. kuti mwari ngaamurove Yeah. ngaamutuke pakutishambadza kwakadai ya saka mwari ngaatibetsere kana tapa tambotendwa Yeah. tipe nomufaro Yes. sacornelius Yeah. mutuma kuburuka Hallelujah. zvipo zvasvika kudenga Yes. indofara zvipo kusvika kudenga Ah, kutoripota kudenga Kuita noise. tabuya kita noise kudenga neminyengetero kita noise mwari akati mutumwa buruka Hey. yes undokomborera cornelius Ah, zvokwadi. kana asina zvokwadi Yeah. ngaatume munhu jopa Yeah. pita abuye Yeah. agovanda zvokwadi yose yes ende akawanikwa dzinza rose rakaungana pane vhesi navazhinji rikatipenenge vhesi tovhara izo james chapter 2 yes james ndiani jacob Jacob. yes jacob chapter 2 toda kuti iverenge kubva pavhesi 14 woverenga vhesi 15 woverenga vhesi 16 woverenga vhesi 17 tikatero tovhara yes verse 14 vhesi 14 chapter 2 sorry chapter 2 verse 14 zvinobatsirei hama dzangu ehe kana munhu achiti ndinokutenda ehe asi asina mabasa chimomina saka pane patoita nyaya ya kureva kuti kutenda hakufaniri kungova kutenda yes kunofanira kuva nemabasa ya zvakafanana nokuti kunyengetera hakufaniri kungova nokunyengetera Yeah. kunofanira kuva munokupa ya kana wapa nyengetera Yeah. kana wanyengetera ipa Yeah. kana ukanyengetera usingapi Yeah. haugoni kugara ndaka yekudenga Hazvigoni. apa Hazvigoni. apa mabasa anofanira kuvapo Yes. kutenda kunofanira Kunofanira kuvapo kuvapo. saka kutenda kuri koga Yeah. hakuponesi Yes. mabasa ari Ari oga oga. haaponesi chinoponesa mabasa Plus nokutenda kutenda. Yes. chiverenga itange zvinobatsirei hama dzangu ya
kana munhu achiti ndinokutenda ehe asi asina mabasa ya ko kutenda uko kungamuponesa here ehe kana kune hama murume ya kana mukadzi Kana mukadzi. asina zvokufuka azina zvokufuka unosha- henetose mira hanetose chechi yes kana kune hama kuda murume kuda mukadzi Ya. asina zvokufuka Yes. handetiwe hende asina zvokufuka ehe unoshayiwa zvokudya unoshayiwa zuva rimwe zvokudya nerimwe paita zvinhu zviviri futi Yes. number 1 Hana zvokufuka zvokufuka. number 2 Hana zvokudya zvokudya. variko vanogona kushayiwa zvose Ai, kuti zvokwadi. zvokudya hazvipo Zvokufuka. zvokufuka hazvipo Ah, umwe unogona chokwadi. kuona 1 Hey, wena. zvokufuka pamwe zvinenge zviripo Yeah. zvokudya hapana Amen. yes Yes. rimwe zuva ndanga ndakapfeka sutu yakapenga Eh. umwe akauya zvikanzi shamwari nditengerewo chicken in indikati shamwari handanga ndadhura Eh. zvikanzi iwewe kana uchingoda ngonyima ya unoshayiwa dhora kuchena kudai kuchena ko- zvinoitika Eh. kuti nesuti yangu handakana dhora Ya. ndotoda kutotengerwa zvokudya Ya. suti iripo Eh. yes kana kuti ndotoda kutotengerwa sutu Eh. zvokudya zviripo Yes. umwe wakamboti iwe unogona kutenga nhumbi sei iwe uchidya Namadyiro ataita pano. namadyiro ataita pano aiwazve ati kudya kufuka Eh. umwe wakambouya rimwe zuva wandani nechikwereti naye Eh. zvikanzi kiwe unotodya nyama iwe nechikwereti changu Eh. ndikati aiwazve papi patakatenderera kuti kana ndine chikwereti handifani kudya nyama saka mwari ngaatibetsere Yes. tigone kubatanisa zvinhu Ai, izvi zvokwadi. hende vhesi inoti kudii kana murume, kune kana kana mukadzi. kune murume kana mukadzi ehe asina zvokufuka ya unoshayiwa unoshayiwa zvokudya zvokudya zuva rimwe nerimwe efamba mumwe wenyu akati kwaari ehe endai henyu nomufaro endai nomufaro. mudzigwe Mudzigwe. mugute Mugute. musingavapi izvo zvinodikanwa nomuviri ehe zvinogobatsireiko ya saizvozvovo Ya. nokutenda Ya. kana kusina mabasa kwakafa apa paipa Hey. apa ndo pashata apa kuti zvinouya manje wabona kuti zvokudya hazvipo Yes. nozvokufuka hazvipo Ya. woti mwana wakanaka chindako nokuti mwana Ya. wakanaka ya udzigwe yes udye ugute hey asina kumupa hayi mabasa ndokupa akudada kuti kuna mwari kudenga ndokutenda Dada. kana watenda chipa unowazvara Aje. chipa usina zvokufuka Afuke. Yes. zvino haleluya mabasa apindira apindira mwari ngavatibetsere vana Ngashuwa. vamwari Ngashuwa. nokuti apa pane hondo apa ya apa pane honda ya pane pakawanda patakazviita ya hama pabata zvakanaka Ya, here. zvokwadi. ini vhesi iyi yakandibata iyi ndikaiona kuti izvokwadi azvokwadi ende kana usati wasvika mumasituations Ya. avanhu vazhinji Ya. haugoni kuzvihwisisa nerimwe gore kare uku ya kuna na 2015 ndiri kutembisa Ya. pataimboshandira tichindotengesa Ya. tichibva South nemifuko tichinda Africa. nayo takanga tichitengesa Ya. ndokuita imwe friday yakanga yakaiswa maplastiki pashe Ya. eblack tikati ko mapepabheki azara ndei Ya. zvikainhumbi pane programu yokungoti kamwe pagore Ya. tinorasha Ya. nhumbi Ya. dzedu dzatapfeka gore rose kana makore mashanu Ya. tinongoisa mumaplastiki totsveta pamugwagwa vemadhodha bhini votora vondodini Vondorasha. vondorasha ndikati zvokwadi zvinhu izvi zvakadai zvikai zvokwadi Ya. ndikati bodo kumba kuna vanhu Ya. vari kurarama vari pamushonga Ya. vasingagoni kuzvitengera zvokurya kana zvokwadi. zvokufuka Zvokwadi. regai nditombotsveta mugomo womufushwa Ya. pasi Ya. tikaita bhizinesi rokuvhura mapepabheki tichitora nhumbi dzakanaka Ya. tikasenga tikauya nadzo ya dai varidzi vemapepabheki atakanonga Ya. vakavona mufaro uya musi uya vanhu vachifara chembere dzichipfeka majusi Ya. vachifara Ya. vachinyemwerera vangadai vakakomboregwa chose namwari Ya. pane chinhu chinenge chisina basa pauri Ya. asi pane mumwe munhu chakamukoshera Ya. mwari ngaatibetsere kutenda kwedu kurege kuva kwepamuromo Zvokwadi. asi kuve namabasa Yes. vakashama vafukidzwe Ya. vane zhara varye Ya. zuva rimwe nerimwe zvibvunze zvawamboita
izo mashutu manganiko amunawo nabeduwe bana wangu. Ingubo ngani, makosumu mangani, matupisi mangani, komadresi mangani kwa anukofararika. Vamwe vachitambura. Takaverenga vhesi rimwe zuva kuti haiwa chiKristu chino kuna Filipe chapter 4 verse 28 chinoti we labor for a giving. Kana tashanda ngatione kuti topa yawataurai yakatika Project Glen South Africa pamwe padaimboshanda paiwa nemakanadi nemaindia nevarungu vaigara mune imwe ningirikiri complex. Saka ini manje basa rangu ranga riri rokuisa mushonga pamaswimming pool avo nokudiriza loni vashandi manje vomo vanga vasikatende kuti zvarashwa vatore waiziva basa. Saka vabuya kwandiri voti parashwa nhumbi tsva masheti matsva zvokwadini ndotobva pabasa kundotora masheti matsva neshangu nematsva nadaichena zvakavhiri ndati kandaenda nazvo zvoita zvokuti ndindatenga izvo kana ndaingononga vanhu variko vamwe vanorasha kurasha chacho havadi kumakemitini kwatenda koku uchavona kune vanhu vanoonekwa zvisingaiti vanorasha nechikafu bhindi nemazai kurasha anorashwa kutenda kusina mabasa vamwe vachitambura chero muri kukembi cherekedzai misasa halo muchiuya muchipa zvokudya mabvisa zvokudya mazowe 100%. Unoona varume vakagara so pamisasa yavo. Ndosaka ndofunga kare mufundisi kare kwedu Zaka kuya takatointroduce gore rapera tikati vasikana imi vatungamiri vedhokasi itai basa iri pano pane vanhu vari kuvata nayo pano pane vanhu vanoti kana moti endei kulanchi vanongogara mutende kusvika taimu yeservisi yatanga vachimirira kurya madekwana nokuti tamborya mangwanani. Pana vanhu vakadero pano ngapave department redhokasi ngaridzokere kubasa kwaro kufamba nemisasa richicherekedza chimiro chiripo. Hazvisisipo izvi mabasa hasisipo chasara kutenda. Mai vedhokasi the whole dhokasi district leader unorya pake meeting kusvika apedza kuti fu asina kuita hanya nemisasa yakamutenderedza. Vazhinji vachinotenga matekaway vachiuya vachirya paseri pavo pane vanhu vari kurya nemunyu right there pakembi pasaiti pana Mwari. Minyengetero yakaripota nezvipovo zvakaripota kudenga. Yes, kare that's why iyo vhesi iripo inodzokera kuzhira dzakare yaitoreva izvozvo kwaiva norudo kare asi rudo ugu zvinogoneka because Mwari wedu ndimumwe hachinji kudzokera patangati. Mwari ngatihure nyasha toda kunamata iko zvino varipo aino vanoti inyei ndira kuitanga. Yes unoitanga iwe usafunza murume usafunza mukadzi usafunza mai kuti ndotanga here because unofunza munyimi iti ini nezvandinazvo ndichatanga. Yes, kana if we are such a one unoti Mwari achindibetsera handidi kunamata chete ndoda kupavo zvipo. Yes, mabasa nokutenda zvibatane ndo zvinoponesa munhu. Kana wakadero zivudza mavoko ndonamata baba vangu vari kudenga mazvita neshoko ranhasi rinogwadza kwazvo kuti nevanhu vakanga vasiri maJudha Mwari vakavahwa minyengetero yaripota yoga. Mwari vakavahwa zvipo zvizhinji zvavaipa vanotambura zvaripota. Mwari akaburuka akaendai mundanga. Tinoponeswa nokupa, tinoponeswa nokutenda, tinoponeswa nokunyengetera. Tibetserei tibatanidze zvinhu zviviri chive chimwe mugoponesa mweya yedu. Mazvita nokutikomborera, mazvita nokutigonera. Kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Senzi kuri kuvuvuta mananda atokwira nedenga resera tosvipa hatina pekuwanda motirega ere tife
musarare tofa. Nguva yese yazara nengozi, nenyanza yavanguva. Mananda anonditeerera nyara, kana kushatirwa kwenyanza, mashawi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera nyararani. Tenzi nemweya unorwadza, nokotama kunemwi. Moyo wangu unotambura, mukamundiponese. Omananda echitema, oda kundinyudza. Ndakufanda kufa tenzi wangu, kasika ndiponese. Mananda anonditeerera nyara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera nyararani. Tenzi kutya kwazopera, zvese zvazozorora, nenyanza yazoteramira, denga razova pedyo. Chimiranyi mununuri, musandisiyeba. Ndichasvika kumahombekombe, ndizorore ikweyo. Mananda anonditeerera nyara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera nyarara.